zviri sema traders. Pavidhio ranhasi tichange tichidzidzisana kuti unovhara sei mapositions kana wanga wavhura hobho panguva imwe chete. Handitika tinoda kuratidzana easy way nekuti hazvisi nyore kuti wavhura kana kuti 40 matrades handiti wotanga kuda kumavhara 1 uchidai handitika right. Saka tiri papage pedu panapa pekutrade. Ngatitange nekuvhura matrades edu hobho handiti tichavhura mabai handitika right. Tavhura mabai kudai handiti mukanodzvanya pakanzi trade panapa muchaona kuti tine mabai hobho handitika right. Makanotisa panapa paarea ishi paregion ishi tine kwakanzi positions neapo pane 3 madots ayo handitika isusu tichanodzvanya pane 3 madots anomuona iri kutiburitsira 2 maoption close all positions, close profitable positions handiti but tikadzvanya futi tikadai yaburitsa 3 maposition handiti tine pakanzi close all position. Mukapadzvanya inovhara maposition ese akavhurika nyangwe ari 1 billion anovharika ka1 handiti. Tikati close profitable position iringotaura iyo kuti ngativharei maposition ane profit chete, ane loss ngatite sei ngatisiyane nawo handiti. Tobva toya pakanzi close losing position tikutaura isusu kuti ngati close maposition ese ane loss handiti, ane profit tosiyana nawo. In this case let's say kuti toda kuvhara maposition ese tinongonodzvanya kudai anomuona abva avhara ese ka1. Ngativhurei futi handitika tovhura maseu tovhura mabai handitika pane zvandiri kuzviitira. Ngatiwei kwetrade kunoko tobaya 3 madots edu handitika alright. Ngatimirire rimwe side ratangira ita sei rapinda mumari handitika right. Tikabaya 3 madots edu handiti ipapo tavhara maposition ese handiti apa toda kuvhara maprofitable ane mari chete ndobva tadzvanya kudai handimuona ane mari ese atovhara. Tikauya kunoko munomaona ese ane mari aita sei avhara, then aya ane loss aya asara akaita sei akavhurika. Saka ukadzvanya futi ukadai ukati close losing position inovhara ese ka1 handimaona metsi dzachona. I hope video rino raita sei rine munhu warabatsira. Kana wabatsirika usati wadzvanya subscribe button ngatidzvanye subscribe button. Kana uri munyowani tanga kusvika pachannel inoyi wasangana video rinori panapa tinodzidzisana forex trading neshona handitika. Saka dzvanya subscribe button wopinda papage pedu uona mavideo kutangira kune playlist yakanzi introduction to forex trading handiti right. Ngatisangane panext video yatichange tichi explain about market orders handitika right.